ICT Minister and a young woman for ED leader, Tatenda Mavetera, sparked controversy over the weekend by declaring that there is no vacancy at State House until 2030. Zanabina mashoko kubuda panguva ino unokonzi Taenda Mavetera watakwa nevanhu makumi section people they are flooding vanhu vachitaura zvavari kutaura vamwe they are supporting him but most of the people they are against here after ataura mashoko ekuti there is no vacancy at State House until 2030. Zanabina mashoko obuda achitaurwa panguva ino zviri pachena zvinyazi kunowanza vanhu vakaita sana Taenda Mavetera. These are people who have aligned themselves with the vision 2030 iri kwanzi iri kusapota mutungamiri wenyika aiwangara aripo ava neempowerment yake kusvika 2030. ndorwa subscribe like on the bell icon. Tiendera mberi muzimu aimobuda nyika muchinzi Mavetera made the remarks during a ZANU-PF inter-district meeting in Masvingo, where party hardliners are reportedly pushing for an extension of President Emmerson Mnangagwa's term beyond constitutional limits. His statement ignited a debate among political observers, highlighting tensions within the party over leadership succession and the 2030 agenda. There is no vacancy at State House until further notice. Ndomashoko anobuda nyorwa panguva ino abvaendera mberi Taenda Mavetera achiti iwe wosvora. Ndomashoko anobuda nyorwa panguva ino vamwe vanhu vari kuda achiti ndokutijairira and panguva ino nepesi iri kufamba nethis faction mukaona ndo the same faction inokonzi ndo ine vanhu vane label kunzi zvigananda vari kunokonzi they are dishing out vari kuenda kune masocieties vanhu vari influential maartists vachinovapa zvipo vamwe vari kupiwa mari vamwe mota vamwe vari kupiwa they are being empowered. Zvinozoratidza kuti vari kunyazi kubata chepo panonaka panonyazoziva kuti ndo pane support yese and those people kana vachinge vasapotiwa they will never go against them. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kunokonzi this 2030 agenda iplan yakanyatsogarwa pasi and iri very strategic and what they are doing they know kuti they might win the people. Saka ime muri Zimbabwe sevanhu vari kuona zviri kuitika munyika munoti kudii pamusoro pe this move. Ina comment section medu nzwa funguro enyu, musana subscribe like chete on the bell icon.